Wakauraya murume wangu. Yanembo dzako chitupa nemari dare izvi zvaitwa. Taurai nyaya yenyu kuti taurai makagara pasi zvenyu, taurai ndakakupumhai sei Sarudzai uyu. Sarudzai nemukadzi wakavandipumha nenhau yemombe. Mombe dzakapinda munda dzichienda dzakanodya magwere. Ndichibva ndati mombe idzodzi dzinogara dzakadya chii magwere makore ese. Ndopakazouya mukadzi waSarudzai abva kumunda kwakakupenga. Nekuti inapo ndakangotaura badzi kuti mombe idzo dzadya kudya magwere chete, ndomuromo ndakataura. Vatangonituka zvamai vangu. Ndikati ndokutukana here ikoko kuti tambonyangadzirana chii? Uri imbwa yemunhu wakadya murume wakaita sei sei, kana chete vanhu vanga vasisipo tatingori tega. Murume anga aenda kuona kumunda, ari kudzoka kumunda ikoko. Haana kubvunza kuti muri kutukanirana chii, haana mbobvunza izvozvo. Akangosvika ndingoti ine mai inini ndinotokunyarai chaizvo, munotori muroyi chai chai, munondiroya. Saka makaita muromo pasaiti, maziso kutsvuka kwese kudya vanhu. Saka indakarwadziwa hangu nazvo, ndikati inini ndakadya murume, nhasi unokuremara kwako ndakaita ndinobarwa ndakadaro, ndakangosturwa. Asi munhu akundituka nekuremara kwangu, vandangorwadziwa bva ndauya kunobva ndasvikomhangara. Ndo nyaya yacho chete. Matukirwo ese amakaitwa mune zvamungada kuripirwa here? Inini handingakwanisi kuti nditaure kuti ndiripire, inini wanhu ndii munoziva. Tinoziva zvedu isusu zvatinoziva, inini mbotaurawo zvenyu. Aiwa, inini hapana zvandingataurira, ini wakudare ndii mungataura. Taurai zvikaita zvishoma, tine zvedu zvatinoziva, zvikawandisa tine zvedu zvatinoziva. Mbotaurai zvenyu inini. Hapana zvandingakoziva zvekuti ndingataura, ende wangabva watondiuraya zvachose. Hanti makauya kuzomangara mama? Makarwadziwa. Saka kurwadziwa kwenyu munoda kuripwa nei kunzi sori kurwadziwa kwenyu? Saka ndiri kutokumbirawo kuti vadare ndovangazozei. Hatisi takatukwa, hatingozivi kuti makarwadziwa sei, ndozvekutaurwa nemutorudza, hatizivi kuti makarwadziwa. Indi munoziva kurwadziwa kwamakaitwa. Vanongoripa izvo vanongogona zvekuti izvo kana zvavanenge vainazvo handingazokwanisi kutsanangura. Ngavaripe mombe. Mati? Ngatoripira kutuka kuti munhu uri muroyi imombe. Unokuda woita sei? Unokuda zvaunoripire chii? Mambo ane mbudzi 3 dzekusauya kudare, ozouya kuti wadare dzekusauya zvakare pakuda dzimwe mbudzi 3.